The self-proclaimed king of music in Africa, Wally 10, atanga futi kudena votes JT pamwechete na Baba Harare. Cause ndaono ane picture ra commenta rikubudairo votes Baba Harare pamwechete nemukadzi wavo. Akakomenta zvimwe zvinhu zvekuti wega unongoti mujaya uyu bo here. So muri Zimbabwe ndinokutambirai zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinouya nema-updates akasiyana-siyana nguva nenguva, uye ndinoti kana kari kekutangawo kusvika panapa ingobayawo kabutton rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinenge ndinawo panapa netunyaya-nyaya, uye musakanganwawo kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. So guys, ndadzoka nekanyaya akanyaya kacho kadiki kashort but so kanyaya kacho kakamira kadai. Recently over the weekend takaona Matthias Mary achilauncha iye album rake rinonzi Akati Anesu, then takaonawo Baba Harare vachinoatendawo, tikaonawo Votes JT achinoatendawo album launch raBaba Harare, kuratidzawo kusimbisawo mumwe artist aita chakanaka. Vari kulaunch ikoko vakatorwawo mapictures sevanhu vanga vari kulaunch, munongozoti panenge pachitwa kafunction majournalist anenge aripo, macameraman anenge aripo, so vane picture ravakatorwa vakagara. So tikubva taona Wally 10 achikomenta about picture iroro, ndopaunongoona wega kuti mujaya anodena, kana kuti haisi nyaya yekudena but inyaya yekuti anenge achizivawo art rake rekuti arida kutrenda, so anoziva iye kuti akaita ichi neichi anokwanisa kunge achitrenda, nekuti mangwana anomuka munhu wese achingomutaura, kana kuti kutaura kuno tatomutaura, so ndozvaanenge achitsvaga izvozvozvo. Keep it up mujaya. So mujaya taono anyora iye akati, these boys are starting to look like girls. Guys, ndopa unongoona mahwani. Picture racho ndo ramuri kuona iro, arisa iye pa storyline yake yekuInstagram, akaisa zvake caption yake mujaya achibva apedza. But chirundinetsa ndechekuti vanhu vari kudena avava, these guys havasi kupindura. Chimbori chii? Immaturity here kana kuti vari kuzomudenha nekuseri. We don't know kuti zviri kufamba sei, but vakomana kuti varirambo vakamutenzera. Dai vambomudairo maybe zvinonyatsonakidzo, then vombotrenda-trendawo, munongozivawo ngoti pakatrenda-trendawo mumwe anononokawo kupera. So muri Zimbabwe ndo kanyaya kandanga ndinako. Ngatisangane mucomment section tichimbozeya-zeya, tichimboonesanawo muchitudzawo mafungiro enyu kuti kamudenhero aka kari kuita iko king of music in Africa, Wally 10, kanyatsouri boy here kana kuti istrategy.